Mira ndi kunyepe inasi, ndi kunyepe tsei. Muri kuona majuri ayai. Majuri kana kuti munoti majuru. Iwo ayi akamirira munhu wese shamwari kuti akurowe tetanization. Kune vamwana unofungidzira kuti pamwe hapfeba. Wachiita basa rekupidigara wachisheneira wachikwira nekudzika wachivherira vanhu. Unozoita nzee handisoseti handiassociate nevanhu varibe mari handikwaneba mukirasi yavo. Shamwari majuri ndinoada shamwari. Anotetena munhu wese mupfumi kana murombo. Unoona kana waenda kuteritori yemajuri unenge wakanyarara shamwari achikurova tetanization iwe urizi. Haona chaunotaura ba. Unenge wakati tasa achikutetena. Ya. Ese mawasetse ese unoti hey mawasetse angu chi anoteteniwa nemajuri shamwari iwe wakati tasa. Haikona kuvhairira munhu ba. Munhu avhairiwe shamwari mune sanopfa. Haikona kuvhairira vanhu uri pasi pasi pezuva. Kutodini ikoko. Majuri musikazi yemi. Ende majuri hambozvizive kuti wanga uri mbinga here kana kuti wanga uri bemari anondokutetena shamwari. Enda unozvaunoyaita ba. Ekuvhairira munhu ba shamwari. Une sanopfa shamwari iwe unopfa. Kunovhoite kunge uri goridhe kunge uri chii. Unopfa shamwari majuri akakubamura mushe mushe zvakandonaka naka. Kutodini ikoko neimi. Kuvhoite kunge usingapfeba voite kupidigara kushenaira. Hei ndini handibva ndazonzwa ropa. Kamuromo ikako kanovhairira vanhu kachituka vanhu kachaenda kootetenewa shamwari nemajuri. Majuri hamusi kuyaziya benyu. Haha, namajuri.